Right, ndadzoka ndine zvimwe zviprofita zviri kubuditswa neumwe wemaprofita wepaZimbabwe. Murume uyu nyaya yekuprofita zverufu izvi ndingatoti ndokuteritori kwake, hauku hakundiko. Now ari kubuda pekutanga panapa ari kuti good morning South Africa, entering a morning season in the entertainment industry. I see condolences upon condolences. One worst shoot out of history to grip Durban. Meteorological Department of South Africa mark Umlazi and other parts as risk mass lives to be lost due to unusual flooding. Pretoria, I see informal settlement swept away. Swane region, Joburg, Soweto, etc. Cape Town, North West. Ndova vapinda manje pari kuzomirirwa nevanhu vese peZimbabwe vari kuti shortly I'm seeing a national heroes burial in Zimbabwe. I'm seeing 3 consecutive visits, 1 army cape on top of the casket. Ndo mashoko aripo ezviprofita ari kudzikiswa pano nava Obey Tichafa Mukana here pekupedzisira panova ipo pazobata vanhu vakawanda vakuda kunyatsokunzwisisa kuti chingange chiri kuitika pachiprofita ichocho. Vari kuti one famous Zimbabwe preacher will run down in misfortunes. One famous Zimbabwe preacher will run down in misfortunes. Preacher. The funny thing, panonzi prophet manje ndopa akunetsa kuti kana pari kunzi preacher, because takabvunzwa zvokunzi mapreachers isusu kazhinji tinotanga kutarisa vanhu vakaita sana Muparinga ndo mapreachers, handiti nevamwe tingati ndianani Apostle Chiwenga. I don't think kuti tikavaisa kuma preacher, but he's a preacher. Saka tongwazi vanopinda futi mune iyoyo because apostle ande vanotanita zvese, but maprophets manje ndova ndisina sure yekuti tingaisa kuti maprophets ningi varimo mukati imomo, but vamwe vari kufungidzira kuti pamwe prophet wota magaya ava since vari munhu kuti vari kuita mabusiness dzekuti vanenge vachipomba mari, anogona kungonyudza futi mabusiness acho. Zvine risk zvekuti munhu anovaka stadium, munhu anodai munhu anodai, ndo vari kunzi pamwe zvichida atoo mapredictions akutaurwa nevanhu vanenge vakuda kunyatsonzwisisa kuti chichi kunyatsoitika, but panyatsa kuvhundisa vanhu vazhinji ipapo. Vanhu vanyatsoita kuti vateere kuda unotaura zveprofesi iyoyo. Anotori mahwani ameno ina handisi kuziva because ivo vari kutaura kazhinji kavo havanyanyiwo hwishura zvavo kana vakutanga kutaura nyaya dzavo idzodzidzi. Vanototaura nyaya idzo dzichiitika, ndosaka muchiona kuti kazhinji pakatanga kutotaurwa nyaya idzodzo vanhu vanouya vachimhanya kuti vanzwa kuti murume uyu ari kuti kudii. Saka inini ndangondidarikawo nepanapa ndichikuzivisai in time kuitira kuti kana zvakuzoitika musazoti but wakazozvitaura rini, aiwa tiripo kuzowitnessa zvinhu zvichiitika plus isusu unozwa kuti hatizotauri nyaya dzisina basa. Kuti una nyaya kunzi yatotaurwa panapa votozwa kuti nyaya iyoyo inenge itori serious most of the times. Izvozvo motonyatsozvigara mazvibata, mugara mazvinzwisisa. Saka ndo nyaya ndangondiwe nayo ndikuzivisei zvinhu zviri kuitika. Asi kuziva kuti imimi muri kuionawo sei nyaya iyi. You tell me what you think in the comment section.